My name is Tinotenda Victor Katsande. My charge is theft of trust property. So I came to prison. Ninya kubadara race. I owe someone some money. I have to pay that person and go home. If I fail to pay that person, I'm going home on the 12th of June. But ndiri mukati meusungwa ndiri kudzidza kuti there are so many people vari kushaya vanhu vanovaprotecta vari kupika majeri vasina vanhu vasina mhosva dzavakapara, but because vari kutadza kuvanhu vanovamiririrawo kumatare edzimhosva. Ndichidzidza zvekare kuti kune vanhu vane zvipo zvakawanda zvamukudai kuona seizvozvizvi vari kushayawo exposure kutosvika sei to the people of Zimbabwe and the entire Africa. Kuneva ndakatadzira I didn't wrong anyone. Kuva munomu haisi mhosva yekuti munhu akatoninyeberawo, but I'm here because ndo zvazviri. But to those that are in love, tiri kuti vakomana rambai muchidanana. Love is a beautiful thing. Love inoita kuti zvese zvifambe zvakanaka even munyika yedu yeZimbabwe, even kumhuri dzedu. If you raise our family in love, tinoona kuti vanhu ivavo vanokurawo vachingo extend love to other people. Even mumajeri matiri munomu, you see there are people who were raised in love. They extend love even in the prison. Saka ndiri kuti kune vanhu vari kudanana zvavo, well done, congratulations. This is the day to celebrate your love. Love your partner as much as you can. Don't hesitate to show your partner so much love. Nekuti ndo zvinoda Mwari. Mwari wedu irudo zvekare. Also, I'm single. I don't have a family. But to my family, like my father and my young brother and my little sister and my big brothers also, we are so happy. Happy Valentine's Day to you guys. We thank God for this day. There are people who couldn't see this day because they are gone. They joined our ancestors. So I'm happy to be part of 2024 Valentine's Day. Happy Valentine's Day, Katsande family. I love you so much, guys. I'm coming home soon. 12th June, I'll be home.